guys, mamuka sei. So ndikuita problem yandikuita, and I felt maybe it's best I share with you guys. It was addiction, and I don't even know how to stop. Those who did once. So izvezvi ndakarara nhasi makuseni ndikatanga kuita sleepwalking, ndikanokesa ndakarara pfeka ndabva ndapfeka kabhachaka kandakapiwa naSisi Ferdinand. Ndazotongoona ndaamukami lounge ndaakutravhela futi mwari. Ndakabva kuAustralia zuro kuswera nezuro tiketi rangu rekupandasa maboarding pass ndozvandinazvo izvezvi. Izvozvi zvindaona 4 AM ndiri paairport ndakutoenda futi somewhere mwari. I don't even know. Guys, I don't even know how to stop. Ndiri kungoonekwa ndaakumuka ndatogeza ndatopa airport handisingatombozivi. Ndarota pane kasonga kanga chirira mhopi mangu kuti ulala kataina ulala kataina. I don't even know how to stop. One masango akatozvimba izvozvizvi. Mwari dai mandibatsira. Kana paina profeti vanonga uchikwanisa kundinamatirawo kana kunditorera passport vambogara naye, because I'm traveling again. Jehovah ndera mosi yakana mandara makahaya.